kusangana kwatiri kuita zvakare pachibanda media. Ndatirega iti mhanye tingokupai update sezvo muri kuziva zvoda kuitika mangwana musi wa22 November 2025. Ndo zuva rakamirwa nevanhu vese kuti vaone Mudhara wedu achiita sei achipinda mumba. Saka ndatirega iti mhanye timbotaure naMudhara timbonzwe kuti Mudhara zvakamira sei. Professor Chief Chibanzi. muri sei vachirenji? Ana inoda kubuda. Inoda kubuda nditi. Inoda kubuda nemufaro. Andiri kungozviona. Pane mumwe wamboti 11 hours. Zvino hana kuzodzoka zvakare pa social media pedu pagroup pedu kuti atitaure kuti kwasara mahours mangani. Haya kozvezvi ndofunga kana amboti 11 hours saka kozvezvi asara mashoma. Asara mashoma. Kuti tichipinde muna 22 November 2025. Ndofunga 22 November mucharita kana meno ngariti birthday renye rimwe rechi2 futi. Yeah, richaita rechi2. Because ichayoka kuti ndichibudiswa ndakabudiswa musi wa 22 February. 22 February. Yeah, 2022. Saka maakupinda muna 22 November. 22 November 2025. Saka kubata kwa Mwari, nyasha dza Mwari, hapana chimwe chinhu, ndiye Kristu Jesu chete. Iropa raJesu. Aya ndikuzviona. Kati mubvunzo wangu mukuru. Yes, ndozoti menge mane more than 4 years muchigara panze muchirara panze. Ongumama. Saka muri kunzwa sei nezuva ramangwana ndozuva ramunotanga kupinda mumba menyu imba yenyu yamakasiya more than 4 years ago? Ndo chikonzero mambo tati muri yeZimbabwe vari kure nevari padyo uyai tipinde pamwe chete kuitira kuti ndisavhunduke ndisatye. Handiri mukuona kachief nokuti namangwana iwayo kana vanorara ngavarare papi pano vasiye upe kunonzi kuutira. Saka tiri kuti zuva ramangwana izova guru ratiri kukoka munhu wese kuti munhu wese ngauye. Ndine dzimwe hama dzafona dzichiti dziri kutogadzirira dziri kukwesha manga kuti mangwana vapinde mubhazi ramakuseniseni vachibva kumasvingo. Ngoya kuzowitnessa chete. Zongoya zongowitnessa kuti ichokwadi here. Tiri kungonamata kuti naMwari ngavafambe munyasha, vasvike munyasha. Nevose vari mudhuze nevari kure vese vachauya mangwana. Tiri kungoisa nyasha dzaMwari kuti nyasha ngadzivawandire. Dzichabata here hope wakomana? Dzichabata mangwana hope? Mangwana handifunge. Maybe muchamboita kana zvinenge ameno kana zvimasvondo. Unoziva pakazoita kuti dzisabate ndekuti pane mumwe murume weexample wemasola aiwa vemadhisha wemadhishi wamona weexample uya akabva atisira satellite dish nezuro zvoreva kuti patichapinda mangwana tiri kurara tichiona bhora. Satellite dish ravepo but TV ndo isati yavepo. Aiwa nenyasha dzaMwari TV yasati yapo asi kuti satellite dish zvarapo TV inofanira kuwanika. Ndofunga arika ndimbotaure nevachigiri ndofunga muri kuzvinzwira kuti Mudhara DSTV ravepo zvese nedecoder. Changosara iTV chete. So tiri kutongokumbirisa ipapa kuti kana pane wani zvake anokwanisa kungotigirawo TV mangwana TV Mudhara atorara achiita sei achitomboonawo maAfrican movie chichi. Mudhara maTV enga anawo asi nekuda kwokuti zvakaparara nekuda nekuburitsa kwamakaitwa panze property yese ndiri kuona kuti imwe ichirumu maybe makangoichengetawo zvenguzoratidzawo mufananidzo kuti mangwana pavanouya vanotoona kuti ndanga ndine cheya atanga permanent seko vanga vakatenga macheya vakanaka asi zvese zvakangoti mbombombo maredio hapana chiripo nekuti musi wataburiswa chief kwainaya. Ndikuzviziva asi vakomana vaya vakanaiwa chete vachikanda zvinhu panze imi munovaziva kwavanobva uko vanenge vatopiwa order vanenge vane instruction saka vaingoita zvavanoita sezvavanoda ista antakamira nokuti kana uchinge wafirwa una simba unongomira takangomira takaiva takatarisa nevakoma vangu kuda dzimweni dzenguva mweya yavo yaitorwadzawo because vanhu venyama asi nekuda kwokuti vanenge vapiwa instruction. Matauriro akazoita akati Ndara nechikonzero chokuti ndine vana kumba ndo chiri kundipa kuti izve asi mwoyo wangu hausi kuda asi ndiri kuzviita nechikonzero chevazukuru venyu vari kupi vari kumba. Saka vanenge vachimanikidzirwa nezvikonzero zvokumba hongu. Ndinonzwisisa mavhidhiyo atakambokuitai makore adarika muchitaura kuti mhuri yenyu like nzvimbo dzakasiyana siyana nekuda kwokuti pekugara menge musisina. Saka ikozvo izvi
muri muchaiunganidza here kuti idzoke pamba? I can't wait for that. Hakuna baba kana kuti amai vanoda kugara mwana wavari kure nawo. Tinoda kuona vachikura vachitipa nhoroondo, tozotaura nhoroondo iyoyo wakura kuti uri muzera uyu waita zvokuti, uri muzera uyu wakanga uri shasha kuchikoro, chii chazochinja kuti nhasi uve dofo, anenge amuform 3 amuform 4. Unoziva kuti vana vedu vanozochinja vava kumagrade iwani. Saka tinoda kuti tikure tine nhoroondo yavo, ivo vakukurawo tichifa isusu vachisara vane nhoroondo yedu kuti mudhara aigarikika naye, mudhara haisi agarikika naye. Ndo zvatiri kushuwa, ndo chishuwo chedu, ndo chishuwo chemhuri yeZimbabwe, kuti vana vange varipo. Saka vakauya mangwana nechikonzo chokuti vari kunyora matests, vanodzokera zvavo kunonyora matests. Takatokumbira kudhara kuna nagogo kuti vana gogoka makaita zvenyu basa. Takavatenda takati vachipedza kunyora matesti vana makuchitidzosera tane pekugara ya gore rinouya kuti vazotange kudzidza kuno. No, we can't wait for next year. Vanotanga kuzodzidza zvavo next year asi tiri kutovada for Christmas. Alright, apa vari kungodzoka kuti vanonyora maexamination. Chete vari kunonyora maexam chete vobva vadzoka. Right, pane chimwe chandira kuti ndikukumbirei zvakare, haimimi ndinovimba nemi. Mudhara wedu muri kuzviziva kuti hongu mumba apinda, asi chokwadi ndechekuti property mumba hamuna yakanayiwa nemvura. Saka teitongokumbira kuti murambe muchiita sei muchidonata mari, muchidonata paGoFund, paEcocash, nhamba ndidzodzo, ni Betson. Kuti mudhara kana achipindawo akwanisa kuonawo mari kutengawo kafirijiwo, kastovhu, kachichichi, nekuti kutaura kunoko kwatiri kuita kunoko, pekutotangira chaipo hatorina. Aiwa chifika, kwete kuti mudhara permanent sec. Permanent sec. Iwo mapermanent sec ari kunze vanozviziva zvavanoda. Mudhara anongoti akagara zvake paDS pake akwana. Permanent sec ndo vanozoda kuti vape mudhara mvura inotonhora. Chokwadi. Saka macontributions tinongokurudzira muri Zimbabwe kuti macontributions ngaaramba achiuya zvavo, kuitira kuti mhuri yavachirenje ipindewo pakaita sei pakanaka. Ameno mashoko enyu amungade kupa kune vese zvavo vakaisa ruoko rwavo, vamwe vakabatsira nemaadvice, vamwe vakabatsira nemari, vamwe vakabatsira zvavakabatsira nazvo. Ameno taurai navo, nguva ndiyo. Mambo Chibanda, rega ndikutaurire chokwadi. Ndingasiyire panzira kana kuti pamugwagwa ndisina kunyatsosvika chaipo chaipo. Muri vanhu ava, vana ava, vabereki vabari ava, handidi navo. Vabari vanga handidi navo. Zvokuti dai ndine mbereko semutaurira ndinogara ndichingoita misi nenguva, dai ndine mbereko ava ndo vandaitanga kubereka kuisa kumusana, ndofamba navo ndakavabereka kupi kumusana, nokuti chinhu chavakandiitira muupenyu, chief, handigone navo, zvokuti ndazvipira upenyu hwangu kuti panenge asangana nedambudziko kana rakafanana nedangu kana nerani anoda kuti tigotaura naye tichimudzidzisawo kuti aiwa shamati takabva nako kumunga hakuna ipwa, ngatifambe takadai tafambe takadai, ndiri pano. Ndiyo service yandinokwanisa kuvapa. Nokuvadzidzisa nokuvataurira kuti mhuri yeZimbabwe kana wasangana naye pamugwagwa hapana chaunobva ukati masikati, hapana chaunobva ukati manheru, hapana chaunobva ukati mangwanani, nekuti mangwana hauziva nokuyamura. Mazvinzwa kachifu. Mangwana hauziva noita sei anokuyamura. Ndine mubvunzo wandoda kubvunza. Wandisikakwanise kuti ndivhare chirongwa chandisina kubvunza. Bvunzai mambo. Ndikuziva kuti makatanga kubuda pasocial media 4 years ago. Muchibuda ipapo maive nekutendera kuti zvokuti pasocial media pandiri kuenda apa ndo pachazobva hama dzichandibatsira kana kuti pasocial media agenda yenyu yaive chii kuti muende pasocial media. Vakuru vakati mbudzi kuzvarira pane vanhu yatitandirwe imbwa. Saka ndakaona kuti dambudziko rangu nemakurira rakanga rakaita inini pache zvangu ndega ndaikwanisa kuritakura. Ndakabva ndaenda pasocial media. Pamusi wokutanga ndichienda pasocial media chandakagona kuita kuverenga macomments, ndakaona kuti vanhu vazhinji vari kubatwa nenyaya iyi. Nyaya iyi yavarwadza. Endetika asi ndandati izvo vandadzokera mangwana namangwana ndakarwara ndakapiwa help nesocial media. Saka ndingati social media iyi inonzi social media yakanaka nekuti inotaurira ari koko semataurira ndaita wanzwa ndichitaura kuti pana baba vafona vachiti izvo
izvozvi ndiri kugadzirira mangwana kuseni ndiri kukwira bhazi kubva kumasvingo. Pane vasikana vati mangwana kuseni vari kukwira bhazi kubva kugwero. Pana baba vari kuBedbridge vakati ndakundika kuuya vachirenje asi ndatumira sheti yekuti mupfeke. Muruzinzwaka zvoreva kuti rwese irorwo rudo ruri kubva pasocial media. Vanhu wakaona munhu achienda pasocial media achiti ndiri kutsvaga data rekuenda pasocial media, munhu iyeye ane rudo nokuti chaanenge achitsvaga kutsvaga kuti vanhu vane matambudziko akaita sei, iye angabatsire sei kupinda ipapo. Saka inini ndinofunga kuti social media yakanaka. Chinogona kutadza zvacho nevanhu kuenda pasocial media inyaya yekushaya madhata, asi dai vanhu vawana madhata, vanhu vaenda pasocial media vanodzidza zvakawanda, vanogona kubatsira vanhu vakawanda nekuti vanhu varimo vakamirira kubatsira vanhu, asi nechikonzero chokuti vanenge vasina information yacho. Ndiyo information yamuri kurilaya imimi vana Chief Chibanda nana Uncle Send. Saka maoko edu tinongoramba tichikupai. Aiwa, maoko Tinokupai manja tinokupai kuti aiwa munogona. Asi ndoda kuti undipowo mukana Chief. Ndine mwana wandinoda kuti nditende nezita. Hapana chakaipa. Hapana chakaipa zvapo. Ndine mwana ane rudo anondida inini ndinomuda. Anaitwa Kelvin Billiot. Kune vasingazive Kelvin Billiot, Kelvin Billiot ndiye mumwe vamwe vatapi venhau vakauya tichibatsirana kuita se broadcaster kusvitsa nyaya iyi kwamuri imi kuzoti vachirenje vaite se vazobatsirwe muzora nhasi. Ipapo matenda Kelvin Billiot aiwa ndinozvitenda. Mukomana iyeyo havana Sly Media vakauya, vana Neshamba vakauya. Toda kuvatendawo zvakare the likes of Sly Media, the likes of Neshamba nemamedia house akawanda akasiyana-siyana andisingagoni kuti ndive ndinomenshena panapa muzora nhasi ndoda kuti akawanda. Isusu kuti tizoone isusu sechibanda media kuti tizoone nyaya iyi takaionawo pana amwe masocial media ndizvozvo dzibva dzazosvikawo machisumudzirawo. Saka ndiri kuti mukomana anoitwa Billiot ane rudo runoshamisa. Makanzwa nyika yese yakanzwa kuti ndarwara. Aiwa anoda maoko. Anoda maoko. Billiot akanditakura pano akandiendesa kuchipatara akarwa hondo dzakanga dzisina zera naye. Ndakariona vhidhiyo pai achinetswa aitwa sei achitaura kuti aiwa indoripota zvandoda because kamera ndeyangu. Saka ndinofara makuseni anhasi 21 ataura neni akanditi mudhara handikwanisi kunge ndiripo mangwana nechikonzero chokuti ndiri kutravhera kuenda mhiri yaLimpopo nebasa. Ari kuti basa ranga rakawanda, zvinhu zvanga zvisina kumirira zvakanaka, asi kana auya achasvika kuzoona vachibanda Chief nokuti ati ndinouya kuzoisa maoko kuna mambo. Aiwa handini mambo zvika. Akabva ati zvakare gadza umambo. Akabva ati zvakare ndinoda kuuya kuzobayiwa jekiseni nadokta. Saka kana auya ane zvinhu zviviri zvaachaita. Dokta wari kurehwawo ndi Uncle Send sekuru wenyika. Ndoda kuvatendawo zvakare nekuti ndiye mumwe watiri kushanda naye isu vechibanda media neSend TV tichibatsirana kuti nemi zvakare tichibatsirana kuti munharaunda yaite se adzoke mumba. Saka abva apedzera achiti kana abva kubayiwa jekiseni nadhoko ozoenda kuna profesa, ozouya kuzoona profesa. Tichimutsikisa. Saka ndoda kumutenda navause ndoda kuvatenda. Mufunge zvenyu ka vanhu vakandikoshera Chief, vanhu vakandikoshera. Kana vauya kudare renyu vabatei zvakanaka. Aiwa. Handichavaripise mombe, ndakuvaripisa mbudzi huku. Musatore fertilizer yavo nembeu mambo, vapei nekuti vanhu ava vakaita sei vakanaka vakakosha. Inini dai ndine mbereko ndogara ndichitaura kuna permanent sec kuti pemusec tine mbereko iwewe yako inini yangu taifamba tichingoti watasangana naye parodi tomboti ngatikubereke 5 meters ngatikubereke 5 meters usweriso wezuva tichingovabereka nekuti vanhu ava vakatikoshera. Saka ndoda kuvatenda pavatisvitsa tasvika pano mangwana ezuva guru, harisi raachirenje, izuva renyu, ndinoridzosera kunani. Munokwanisa kuvainvita zvakare. Gandivakoki. Mangwana harisi zuva raachirenje, izuva renyu. Imimi ndimi varidzi vechinhu ichi. Chiitiko chiri pano ndechenyu. Naika chiitiko chiri pano ndechenyu. Saka mangwana munhu wese mativi mana ose enyika, vari mudhuze nevari kure, ndiri kukanda huwi kuti uyai tisangane. Tinenge tine
vatungamiriri vemakereke vatinenge tinavo Hamane shamwari hamane shamwari vavakidzani madzimambo zvakarewo anokwikwidzana namambo wechibanda vanenge varipo. Saka tinenge tine madzimambo. Saka tiri kuti munhu wese mwana wese pano mangwana kuseni program yedu ichatanga ne12 12 o'clock. Ndo pachatanga program asi vanhu ngavasvike na11 10 11 vanhu ngavaungane. Chekudya chinenge chiripo. Munhu wese wamunoda anenge aripo kusanganisira achirenje. Permanent sec vanenge varipo. Vane zvavanoda kukupai. Aiwa tinotenda. Naika saka permanent sec vanenge varipo muchivaona kuitira kuti pane vane makweseni maka vane mibvunzo. Mibvunzo yavo inenge ichipindurwa naivo vega mbune permanent sec noti ndakaipindura inenge yaite favor. Hatitika. Aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe. Tisakangamwo kulike kusubscribe kana usati wasubscribe zvichida wasvika panamba kari kekutanga kushare zvakare mavideos handitika kana usiri kuziva nhau yavachirenje wasvika kari kekutanga wakangoenda paYouTube kana paFacebook wakangonyora kuti chirenje oro vachirenje oro Mr Chirenje anobva abuda mavideos avo ipapo akawanda ndofunga atakaita kubva 4 years ago kusvika nhasi akawanda unozoita seunatsoona ipapo kuti unzwise nyaya yacho handitika. Maonero angu baba ndichienda paFacebook ndinongona chirenje ende vari kuposta chirenje zvoreva kuti aiwa ndiri mwana wavo ndiri munin'ina wavo ndiri baba wavo ndiri sekuru wavo. Saka ndinokutendai rambai muchidaro kudzamarara tasvika. Kana tawana maproblems ngatimhanyei kuna naachibanda ngatimhanyei kuna naAngle Saint vazvitaure zvifumuke zvigadzirike. Asi chandinoda kuti ndipedze ndichitaura zvibhagera zvakaipa baba achibanda. Zvibhagera zvinoda kuedzekwa napose patinogona kuzvidzivirira kuti tisasvike muzvibhagera. Kubvira nhasi inini ndakadzidza saka imimiwo dzidzai. Zvibhagera zvinoda kuita sei? Hazvina kunaka. Vanhu vanoda kutaura sevanhu kwete mombe ndozinotungana nokurwa asi vanhu havafanira kutungana nokurwa. Saka regai ndikoke munhu wese hama dzangu shamwari dzangu vafundisi mabhishopu mese imomo uyai tizosangana nechiitiko chemusi wa22 November 2025. Aiwa Vachirenje pai Mumba. Vachirenje mumba ndo theme yedu iyoyo yatifamba nayo yengu. Aiwa mhuri yeZimbabwe tingawanze nyaya isatinonokerwa nezuva ramangwana pari zvinototi chisarai zvakanaka ngatisanganei mangwana pano pavachirenje. Vari kuverenga maawazi ngavarambe vachiita sei? Vachiverenga vachisubtracta kuti tisvike. Aiwa tatenda.